Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kutori nevanhu vakawanda chaizvo avo vari kutotumidzira confessions avo kuapplication kwedu, so keep on reading and watching. Saka pane vamwe mukoma avo vabva mukutumidzira confession yavo, saka kana wanyora confession unokwanisa kusaiona same time because inofanira kutanga yamboitwa approved kuitira kuti vamwe vaya izvezvi pamamessages acho iwawo patori neumwe murume uyo ari kuti ndiwe kumabvuku, ari kuti iye anorombesa kwava kutoisa nemafone numbers. Saka apa hatisi kuda izvozvo, hatisi kuda vanhu vaya vanoita zvekumaketa kuti ndinorombesa ndinodaiso. Saka confessions iwawo we are not going to approve kuitira kuti vamwe vange vachizofilawo safe zvekare nevamwe vanozosenda zvimwe zvinenge zviine zvinyanzi mukati. So tinotanga taverenga confession yacho tobva taita approve. Saka let us support this application nekuti nekufamba kwenguva platform ichikura ina handikwanisi kuti ndinge ndichizo approve messages ose, zvinoreva kutoti inenge yatova company, tinenge tava kutogadzira mabasa, creating jobs instead yekuti tinge tichicomplaina kuti hakuna mabasa, we'll end up creating jobs. Saka let us keep on supporting our application. Message yekutanga yakamira sekudai, so hanzi chitunha chakarumwa muno chiri mukofini. Makadi yenyu mukomana nashi ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi pamuchange mava kuposta please hide my name yangu. Mukoma haisi confession yangu isecret yezvandakaitirwa nemukadzi wangu. Taenda kurufu rwaamai vangu. Mukomana nashi mukadzi wangu akabatwa neshavi rekuroya panhamo masikati machena. Nyaya yangu zvizere yakamira yakadai. Inini ndiri murume ane makore 33 years ekuberekwa, ndinogara muno muUK muLeeds. Zita rangu mukoma zvanhasi chete, muchanditi Nigel. Ndakakurira kuTZ kana kuti kudziva rasekwa, ndichigara nevabereki vangu. Mai nababa vose vainge vari vapenyu. Saka pandakapedza A-level ndakabva ndawana scholarship yekuti ndinge ndichienda kuuniversity kuUK. Saka ndakabva kumusha ndiri mudiki ndakatanga kuenda kuchikoro. Saka ndava last year pachikoro ndipo pandakazosangana neumwe musikana uyu ndichamuti Alice, asi handiro zita rake repachitupa. Pandakasangana naAlice ainge achatangawo zvidzidzo zvake, inini ndainge ndava kuda kutopedza. Saka ndichipedza chikoro kambani yandakaitira attachments yakabva yandihaya for 5 years, ndikatanga hangu kushanda. At the same time ndainge ndava kutofokasa nekutsvaka mukadzi nekuti makore ainge ava kutanga kufamba. Aim yangu yainge iri yekuti panopera 5 years pandinoenda kumusha ndinofanira kunge ndiine stable relationship. Saka ndakazotanga kudanana naAlice ndichimirira kuti apedze zvidzidzo zvake ndobva ndatomuroora. Saka rudo rwangu naAlice rwakatanga kupisa, asi rudo rwedu rwainge ruri rudo rwuya rwepafoni chete. Tainge tisina mukana wakakura wekuti tinonyatsoonana nekuti kuno kuUK kunoshandwa mukoma. Saka inini naAlice takazoroorana, asi ndisati ndaroora Alice mai vangu vakandibvunza kuti mukadzi uri kuda kuroora unonyatsomuzivawo here, kuti akabva kupi kana kuti anoita nezvei. Ndakapindura kuti iye ndinomuziva. Mai vangu vakanditi kuroora kwemazuva ano unofanira kunyatsoroora munhu unoziva kuti iye anenge achiita nezvei. Saka ndakangoti mai vangu vatanga kuda kundiudzira zvelife yangu. Takazoroorana inini naAlice tikatanga hedu kugara hedu kuno kuUK nekuti Alice ainge apedza chikoro but kambani ngainge achishandira yainge iri kuLaker City. Saka kuonana kwedu kwaiva kushoma, zvaiva zveapo nepapo. Saka iye zvino tava ne6 years tichigara tose asi hatina mwana. Mukadzi wangu anongoita miscarriages, asi ndainge ndisingazivi kuti chainge chiri kukonzeresa nekuti ndakamboenda naye kuna doctor. Vakamutarisa vakati hapana kana dambudziko ravari kuona rinotitadzisa kuita mwana. Sevanhu vaigara kure nakure nekuda kwemabasa, hatina kumbobvira takaronga zvekufamba kumaprofita kuti titsvake chikonzero chaiita kuti mukadzi wangu ange achiita miscarriages. Saka zvakazoitika mukomana shite zvekuti mai vangu vakazorwara
vari kumusha ndokubva vafa. Takaenda kunhamo kuZimbabwe nemukadzi wangu Alice for the first time after 6 years dzatagara tose. Akazoenda mai vangu vainge vava mucoffin, saka tava parufu ainge ari manheru. Vanhu vose vainge varara. Chituna chainge chiri mukitchen kumusha kwedu kuMount Darwin. Ndakanzwa noise, inini ndainge ndiri panze, vakadzi vainge vari mumba. Takanzwa kuti muroyi nevanhu vainge vari mumba. Saka vanhu vainge vari mumba pavakamuka vakaona kuti ainge ari Alice ainge amuka akaenda akanoruma mhuno yemufi ainge ari mucoffin, kutoruma zvekutobvarura. Saka vanhu vainge vari panze vakazodaidzwa vakauya mumba, mufi ainge asisina mhuno. Mukadzi wangu akabva atorwa nevakuru, ndokubva atorwa paya nevakuru akatanga kubvunzwa kutaura kuti ainge atumwa nambuya vangu kureva amai vangu, achiti vakamuti vari kuda mhuno yemufi, vainge vachida kuidya mufi asati avigwa. Saka mukadzi wangu paainge achitaura izvi aitoti takawanda tiri muno tiri kuda nyama, asi mbuya vangu vakazviramba vakati handizvizivi, matondinanga uroyi, nhamo yakazopera tava munyaya. Amai vangu vakazovigwa, taripiswa mombe nanasekuru, tava kutotongwa mhosva yekuti tainge tavananga uroyi. Saka pakaitika chiitiko ichi, vanhu vemumusha medu vachipedza kuviga mufi vakafamba vakaenda kune mumwe mubatsiri. Takanobata nhau yekuti mbuya ndivo vainge vadya amai vangu, asi Alice akazongoshandiswa nekuti ainge aine shavi rekuroya ndiro riri kudya vana vangu, asi haana kana chekuita nerufu rwaamai vangu. Saka ndauyawo pano mukoma kuruzhinji rweZimbabwe, inini nehama dzangu hatisi kana kuwirirana nenhau yemukadzi wangu, nekuti vari kuti wakaunza muroyi mumusha medu, saka unofanira kunge uchirambana nemukadzi wako nekuti anogona kuzotipedzera mhuri. Saka ininiwo ndava kutya kumuramba nekuti ndiri kutya kuroyiwa. Mukoma nacho ndiyo sikireti yangu iri kuitika nemukadzi wangu pari zvino. Hatisi hedu kugara tose mumwe neumwe ari kwake, asi hatina mwana. Iniwo kuti ndiite girlfriend ndava kutya kuti ndogona kuzourayisa mwana wevanhu. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Saka pane mamwe mamessages awo maconfessions, but hatingati maconfessions, mamwe acho awo andiri kudeleta. Vamwe vanenge vachida kumaketa zvavanenge vachiita mabasa avo ehun'anga, varipo vamwe vane mamessages awo vakatumidzira. Mamwe acho ndeyekuti inini ndiri kumabvuku ndinoita zvekurombesa. Aiwa, hatisi kuita izvozvo, tinechingoda kungoti vaya vane matambudziko vange vachiuya nemamessages avo, then kana vauya nemamessages avo vakwanise kuzowana rubatsiro. Saka nekufamba kwenguva tichazotoda mamoderator, vanhu vanenge vachideleta mamwe maconfessions akaita seconfession iyo yandangoverenga ndichingoita browse. Vamwe avo vari kuti inini ndiri kumabvuku, basa rangu randinoita zvekurombesa, saka tinenge tisingadi zvinhu zvakadaro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nditarise mamwe mamessages nditsvake mamwe awo ari kuWhatsApp. Alright, ekuWhatsApp akamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inino ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Upenyu hwangu hwakatanga kuoma apo baba vangu pavakazotora umwe mukadzi wenumber 2 mushure mekunge varambana namama. Saka mama vangu ivo vanongoti kusvika pari nhasi vakaita zvekupomedzerwa, havana kumbogara vakahurira baba, asi nekuda kwekuti baba vainge vachiteerera amainini. Apa chinorwadza ndechekuti amainini vainge vachitoshandira baba vangu as his secretary, ndokubva vachizotanga kudanana. Saka hanzi mama nababa vainge vava kusawirirana nekuti vainge vava kuudzirwa zvokuita kubasa namainini. Kudzamara ivo baba vachizotanga kutaura dzimwe nyaya dzakaita sekuti amai vangu vainge vachiura, zvekare vamwe vana vainge vasiri vavo. Saka makore acho iwawo vainge kusati kwava kuitwa zvema DNAs. Saka ndipo apo
pavakabva vachizongoramwa mhama vakabva vanzi handiti munozviona nekuda kwekuti ivo vanga vagara vaine chikomba ndokusaka vasarudza kuti vange vachienda. Dai anga asina zvikomba, asingaiti zvezvikomba, hapana paaimboenda. Saka ndo zvakaitika pakati pevabereki vangu. Ndakazobatwa zvekare chibharo nababa vaamai neni, Heidi Kain. Ndabatwa chibharo nababa vaamai neni. Pandakaudza baba vangu, vakabva vandirova, vainge vakadhakwa. Handizivi kuti munyama here, ishura rakaita sei ravainge vachida kundiitira. Baba vangu vakandibata, vakaburitsa sikarudzi yavo pamberi paamai neni, vakabva vati, iwe uri kunyepa kuti wakarepwa, handi ndinokurepa tione. Ndo zvakaitwa nababa vangu. Saka pandakaona kuti ndo zvainge zvoitika pamba izvi, ndakabva ndachizobva pamba ndokubva ndachizotanga kugara nevamwe sekuru. Amai vangu handizivi kuti sei vainge vakandivenga kudaro. Ndakabva ndachizouyawo kunoku kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa ndakasangana neumwe murume uyo ainge achitotsvaga basawo. Makore acho iwawo ainge achishandira umwe muIndian achidriver motikari pabekari. Ndokubva ndatanga kumukurudzira kuti ange achifamba. Dzimwe nguva ndaitofamba naye tichisiya maCVs mumakambani akasiyana siyana. Asi mukoma chakazondirwadza inyaya iyo yekuti ndakabva ndachizorambwa nemurume iyeye. Akangoti awana basa mwedzi iwoyo achingowana mari yake yepay, akangorara kumba. Mangwana acho akati ndiri kudzokera kubasa. Izvo ainge achitonosangana neumwe mukadzi mutown, vakatonotenga property, vakatotanga kutogara somewhere else. Ndikangosiwa ndisina kana mari yerent. Ndakazotozviona munhu abuda kuti ko munhu zvaatotakura mari yake yose. The pain was just too much because ainge asina chidefensive. Pandakasangana naye ndikamukurudzira kuti ainge achinotora chidefensive, ndakaona kuti ndokusaka ainge achishaya basa. Ndokubva azoriwana akabva achizondivhairira. Mukoma zvinhu hazvina kuzombosununguka kubva ipapo. Ndakabva ndachizotanga kufambidzana zvekare neumwe murume. Murume uyu chakandishamisa paari ndechekuti patainge tichiri kutaura pafoni aizviidza munhu anondida chaizvo nemwoyo wake wose. Yepano pakuzonoti tazoonana face to face, akandiudza mamwe mashoko ekuti kusvika pari nhasi anondirwadza mwoyo, haatauriki. Ndakangobva pamba pake kuma 1 AM ndikati zvimwe kuda munhu achanditevera. Ndakabva pamba pake ndikatanga kufamba ndichidzokera kulocation kwandainge ndichigara. Mangwana acho makuseni akatondituka. Saka mweya wejambwa nemunyama uyo wandiinawo, ndinofungidzira kuti mweya uyu zvimwe kuda ndakaupiwa naamainini vangu, because amainini vangu mukoma vaiva munhu wekuti vaingogara vachingowirirana nen'anga dzakasiyana siyana. Pamba vaiti kana baba vasipo paiuya dzimwe n'anga dzakawandisa tichipiwa mimwe mishonga, but vaitanga vapa vana vavo, then pobva vachizoti isusu tinge tichizopedzisa mishonga iyo inenge yanwiwa nevana vavo. Uye zvekare ndaiva nenguva yekuti ndaikwanisa kutoita mazuva ndichishaya zvingava zviri zvipfeko zvangu zvemukati. Saka chandiunza pano inhau yekuti inini ndiri kushungurudzika, handikwanisi kuwana kana a life partner. Upenyu ndikangoti upenyu hwakatondiomera, handitoziviwo kuti ndingazvifambisa sei. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Dzimwe nyaya dzavanga vachitaura dzinotyisa. Vachitaura ivo vachiti hanzi vakatombodanana nomumwe mupurisa wemuno muSouth Africa aita sekunge anopenga. Hanzi aipota achivachikidzira nepfuti inenge yakatokokwa iine mabara. Hanzi aiti kana akauya kumba kwangu aisa pfuti iyoyo inenge yakakokwa pasi pepilo
pavakazorambana naye hanzi akatopfura umwe mukadzi, akamupfura gumbo mukadzi uyo waainge ofambidzana naye. Vakatiza vakaenda vakanogara kuZimbabwe kwamakore 3. Vakazodzoka kuno kuSouth Africa mushure mekunge COVID yapera. Saka havasi kuzivawo kuti mweya uri pavari umbori mweya wakaita sei. Zvakangoma hazvo veduwe. Rikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinobhilivha kuti zvipoko zviriko nekuda kwekuti ndakaona chipoko chavatete vangu. Vatete vangu vakanetsa, vainge vaine imba yavo yainge iri maMutare. Saka vatete vainge vakarambana nemurume wavo uye zvakare vainge vasina mwana wavainge vakaita nemurume wavo. Saka mushure mekunge murume wavo azoshayika, even though ainge ava kugara somewhere else, ndo pakatanga kunetsa nhau yemba ichinzi imba iyoyo yaifanira kuti inge ichizopiwa mukadzi nekuti ainge akaita vana vakomana. Saka vainge vachiramba vachienda kumakoti, ende koti katoti sezvo vainge vaine muchato ende vainge vasina kukanzura muchato, asi vatete vangu vakasvika pakufa. Ipapo ndipo pandakadzidza chidzidzo chekuti kana vanhu vatanga kurwa newe, dzimwe nguva it is better to let it go. Vakafa rufu runorwadza, vakarohwa netruck vakazvuzvurudzwa hameno kuti kwemakilometers mangani vari pasi petruck. Vatete vangu hatina kumbogara takavaita body viewing because vainge vachityisa. After tabva mukuvaviga 2 hours after that ndo pandakatanga kuona chipoko chavo vatete. Imba yavatete mukomanashi yakanetsa kutengeseka kwayo. Takazotoenda popamba apa sevehukama tazowirirana tagara dare remhuri kuti imba inge ichitengesewa. Pakatoitwa bhira ndiko kuzotengeswa kwayakazoitwa. Vanhu vaiti kana vachigarapo vachirojapo vairohwa nemunhu wavasingaoni, malights achibatidzwa achidzima. Chipoko chavatete chakanetsa maMutare. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Kune episode imwe iyo yandatoposta kuapp yedu, so munokwanisa kunoteerera episode iyoyo yandaposta. Ndicharekodha zvekare mamwe maepisode usiku amunokwanisa kuzoteerera nhasi kana kuti mangwana makuseni kuapplication yedu.